Sorry guys, ndikuda kuedha call ndobva ndabaya pakanzi end. Ndikuda kuedha call ndabva ndabaya pakanzi end kwakudzima life. Zvinhu zvacho. Apa mwana wangu dzanga achiraigwa sei? Apanga achiraigwa sei na Miss Blue? Achinyatsokurayigwa. Ini pakanzi finish pane kuti nditi edhe call. Kana Miss Blue ndoda kuti ndi edge call angara pakandobva ndanobaya pakanzi finish. Ndobva ndabaya pakanzi finish. Zvakaoma. Sorry wangu, sorry mningini. Regai tione vano vadzoke tione. Dai akanyatsokurayigwa sei? Zvinhu zvacho. Nyatsokumuudzai guys muti nemo swanga. Ndizongopedzisa zvangu nyatsokumuudzai because toda kunyatsokumuudza anyatsounzwa. Hachadi kumuona kuma street swanga. Saka the best way ngagare nemunhu wake iyeyo. Ndo paada ipapo gaenda anogara ipapo. Hatiri kumuona kumatouchline. Ngagare ikoko kumurume wake, ngagare nemurume wake. Muudzei. Mutegei. Patience mutegei auye. Mutegei. Adzoka unyatsa utoseka uya swanga. Gai ndi anogara kumurume wake achidi kumuona achidzoka kuma street. Gare ikoko. Kumuona ave kunhikikira atidi kumuona ave mastreet vachiinda kuputa chirai. Never. Muudzei tsati ndatsigira ini kuti mangwana asazoti sitimeri. Muudzei. Zigani dzose Miss Blue. Muudzei. Swanga kai Miss Blue vakuti unoda here sex lingerie yankwesa malongerie akanaka zvokuti tu. Akanaka zvokuti Miss Blue. Sorry ndanda kukata nemistake nai. No, it's okay. Chirega ndingoti mwinyu vamwe vaunokukwira. Muroora ka munhu anotoitawo mabasa emaoko achimhanya achitsvaga mari achibatsirawo murume wake zvinhu zvichiendeka. Handitika I know kuti pasocial media unenge uri pabasa as well, but nezvinoizvi mavairi mafinances enyu tsvagai tumabhinda kuti kwenyu tikokuita mutonyatsoenjoya kalife kenyu kachitoendeka. Muroora hauna nungo zvako muroora ipapo handikutyire. Saka muroora ka wogadzira imba yako unozviputsira wega kana kuzviwakira wega imba yako. Handitya Muroora. Yes. Yako imba iyi handitya wazvipira wega kupinda musvitsa. Saka iwewe ka wotoita kuti zviite. Vakadzi kazhinji tisu mainjini anoita kuti mota ifambe, but mota inofambawo ine mavhiri. Handitya mota inofambawo ina mutyairi. Saka iwewe Muroora wotomira uchisapotwa nababa. Mukanya tichataurawo nezvavo kuti ngavatitengetsere makotu isusu tiri ana tete tinoya tichitonga tega vakada kuita zvisina. Antu vaenda kuvenyu. I hope vanouya vanokurumidza kusvika vachipano because tinoda kutovaudzisawo baba. Hatingamboitika kitchen party yemunhu anoenda tichitofunga kuti vari vese. Saka tichitaura kudai vari murodhi vanodzokawo votogarawo totovaudzawo zvinoenderana nekusaidi kwavo. Havachafana kutomira kutokunya dzisimbe chaiko because murume ndiye anochengeta mhuri ka ndozvatoziva. But amai these days vakubatsiridzawo nepasaidi kuti kaupenyu kacho kaendeke because varume havachangode vakadzi vanoswera vakagara pamba mazetarapi mazuva rese pamba vanongomira kuti maita basa mukanya maita basa chakati munhu unomhanyawo uchimira. Handitya Muroora. Pane chinenge chanetsa usatonge wega nyaya yako Muroora. Tinozonetsa kukusapota kana watonga wega nyaya yako. Unombouya uchiti mwinyu ana tete hanzvadzi dzenyu ndozviri kuno izvi. Zvakadai toita tichikubatsiridza. Isusu tinotokuda zvepachena pajekerere kwete zvekumbonyeka. Chero tikazoita unongodzoka futi pajekerere kuti ndiyo ana tete vaimira. Nhasi uno ndovakundidai. We are hold responsible. Ende take accountability. Saka Muroora wedu ka tirega tisiro vamwe. Handiseka inini satete kudai soka aiwa ndichapledgeawo kitchen top up yangu present yangu. Handitya Muroora.
aiwa Maita zvitoko kuti muroora tete. aenda asina aiwa zvitoti muroora aenda asina aiwa ndichapleja muroora tichataura zvedu kuseri because ipapa paka pane vakati dzoko tikazotaura muroora ndouya kuseri Anonetsa, unopinza unosara handiti waka muri content. kunyatsodzidzisa nyaya dzacho mesi dzacho but ndiri kupleja something muroora wangu. We will come in with your Thank pleasure you. and Thank you. enjoy your Thank you marriage. so much. Aiwa, you're Thank welcome. you. Simeli maita basa All chindidzikisai right, vamwe Miss vakwirewo. Blue, thank you very much. Thank you, Miss Blue. Thank you very much. Right, that was Miss Blue. Vataura president yavo vachauya nayo havatotaura pachekerere because zvinokonzeresa zvamunoziva handimona. Right, wamada kuuya kurera mwana wati mwana wahanzvadzi uyai tione. Iwe mwana wehanzvadzi zvokuti everyday unoti kana washawa content woita murume content, please stop it. Handika kune zvimwe zvinhu zvokuti hafangufa ukauya nazvo pasi midha chero zvikaita sei ndezvekuba kwenyu kuseri kana waona zvarema unotsvaga munhu unda unatete sivada uku kana kutsvaga iwe vanatete iv ava vanatete iv blue ava woenda kuseri kuona kuti ndauya zviri kudai wotaura nemunhu kwete kungoti murume everything content pafacebook. Changodai content pafacebook ita content nezvimwe kwete nemarriage yako kana uchida kugara mumarriage umu handiri kuzviwa ita marriage nezvimwe ende pari kurayirwa mwana washembura ndateerera ma kuita murume content kuita zvokuti nezuro makakorana mbamenyu makatukana nezuro mbamenyu over something watomhanya kuuya kuzoti mufunge nezuro zvaakazoita ndakamutuma kuenda kumagrosa kunotenga kumashops kunotenga chingwa ndobva turamari ndobva adai ndanditozvide handimaona deni handisiri wakutoema nazvo pasocial media handiona wanguya nazvo pasocial media ukataura iwewe mangwana zvautoe kumabloga yese yative content kai ehe yative content kana kuti murume wangu enda hasi nyatsogona kuti svitsa kumwoyo handiona uchitora pasocial media hazvitaugwi hazvitaugwi zvebedroom hazviudziwi tinotozvitaura nhasi togumisira pano nhasi nokuti pano pakechaito papo kana waguzondobaya live batanoshaura kuti murume bedroom wako makadai hazvitaugwi zvebedroom wako nomurume wako. Hi, Smell. Hi, Swag. Hi Kelvin, how are you? Welcome LGBTQ. How are you doing, darling? How are you? I'm good. Handina hangu zvakaona zvandavanyotaura but nda kutaura ndakamirira zim LGBTQ mabottom because iwe uri bottom since uri amai handiti saka ndoda kunyasofamba nayo zvakanakisisa nyaya yachona ndoda kutanga saka ndoda kutanga papersonal hygiene first ndochandotanga nacho personal hygiene. Vasawira kuve bottom munofanirwa kunge mune level rechikafu chamunofanirwa kunge muchidya kugadzirira system kuti dedi kana vamubedroom havafaniri kusangana netsvina ka handiti saka tine zvinhu zvakaita semaoats zvamunofanirwa kunge muchipota muchitorawo makuseni paya kuitira kuti personal hygiene yenyu ingagara iri ball. And then number 2 tiri papersonal hygiene ipapo and then tiri papersonal hygiene ipapo tiri kutaura futi nenyaya yekugeza totarisa futi nenyaya yedoshin handiti kavasahura tiri kunzwananaka tiri kurayira kantanzi tiri kurayira kuti system yenyu igare futi iri right. Musangomhanya kungoti pamwe dedi vari kutoda kutotanga basa imi musati magadzirira kuti mufambe nebhora. Personal hygiene ivaiwo muri muchiyevedza ka handiti. And then number 2 takuda kutaura nenyaya since muri socialite vasawira mamunhu akuchipinda mumba hamungati pese 24 hours muri pamalives. Have respect mbamenyu imomo vasawira. Kana pamwe baba pamwe havasi kuzvida tanga wamubvunza zvinoita here baby ndipo pindawo palive chichi but even if muri palive ipapapa have life focus with your own life. This Facebook thing handisi vangu kuti munobhadhira mari sei but I would love kuti muve mune content anoinspire zim LGBTQ because most of us vanhu vari kuzimu vanofunga kuti LGBTQ hatitenderwi kuzimu but other countries they allow. South Africa we have got papers, USA we have got papers, UK and all that because they know that kuti zvinhu izvi kuzvarwa munhu akadaro. Isusu kuti LGBTQ inini ndiri bottom rakarongeka vasawira handiboda kunyepirai inoimba yangu yamuri kuonai. It is because I focus with life and have few friends. Have friends who inspire you, my friend. Don't usaite maboto because I want to tell you something. Anonzani Swaga
mabottoms ane jealous. Right now you've got your man. Chisa chakutanga chichitika uko. Ndakatozombokumirira kwa the life is kuti anubere whatsoever. Zvichinze munhu impavha whatsoever. Because yayo ndakakuona yakatanga tu jealous. wakapiramira Then wakapiramira LGBTQ ine jealous wangu hanipoda kunyepera zvako. It is very toxic. Vanhu vane godo handiri kuziva. But at least iwewe. Yes, mira ndinasofamba nayo zvangu. But at least iwewe une munhu wako. Love it is between the two people, you and your person, right? Then focus on your life and don't give a damn to what people they say. Because iwewe nemunhu wako makanzwana namuri two. Saka have friends vanovaka. Usaite mafriends ekuti vanokudza kuti uripiko swaga handeka kubawa. No, have friends who inspire you. Swaga, let's have investments. Vasawira ngatitenderedze mari. Vasawira ngatidayo so since mumushaka, you need to be inspired. You need to have your own things nemunhu wako. So have a lifestyle inobatika wangu. Most of LGBT vanonzi vane mari. Aiwa tiboda kunyepa mari here. Aiwa mari. Right now ndirimba mangu yanondibvunza ndiani. Kana mukadzi anonzi noku ndiani. As long as wakarongeka mulife, even vabereki vakushaona padhuze neyo kuda kuti mwana wangu arongeka. Ini my parents don't they know. Very clear munhu wangu. Husband yako. My husband ari kuapsi akazorerera zvake. Exactly. Tiri vana vadiki mwana mudiki takatotizawo hedu kuzimu kuti mbonasvita free timboenjoya mari tiri kunzwa kuti tinoinvestawo noti kunyika kuti tinenge tichitya aiwa tiri freelance zvedu takadaiwo so. That is what we want from you, Swagger, and your person. I am here to inspire kuti usatiri zvinotaura nevanhu and have friends vanovaka. Usaite mafriends ekuti vanokusanganisirai imba yenyu vasawira. Exactly. Yeah, so I don't have many ways. I think nima ways wow ndo andingakwanise kutaura. Watouya tega tichikubatsira panoti zvimwe zvona chiso tesingazonyatsoziva kuti unongozivawo zvazviri. Iwe zvawauya pakusex wataura nyaya yebody kuti hygiene, personal hygiene, ukataura nyaya yedoshing, handiti ukataura nyaya yedoshing nenyaya zvinodyiwa chikafu handiti. How about zvipfeko zviri sexy like zvekuti zvinoappetize baba anofanwa kupfeka zvinhu zvakaita sezvemukati izvi. Exactly. Pa-LGBTQ panonetsa manje panyaya yekuti ndingati ndakudzira munhu zvekupfeka because takasiyana. Inini I'm a straight acting munhu anogona kutadza kutoziva kuti ndiri yag but ndichiziva zvandiri. So attraction inosiyana kuti chii chiri kuattracta top rake. Isusu tinovati top varume veku-LGBTQ. Top raSwagger rakaattractwa nethe way yaanotopfeka Swagger wacho. Ari kutomuda nethe way yaanotopfeka iyo. Saka pakupfeka handingati Swagger chichinja upfeke seisusu ma-straight acting edu because vakasiyana vanoattractwa netransgender. I know kupfeka tozoti anopfeka dressing yake inotomufiti waSwagger zvevakadzi zvitanzvi kuvarume. I mean kuti mukati like vave two like zviri akamirisika umwe makanoona anenge akapfeka like mapenzi akaita sei bras akaita sei because ane mazamu anositsvaga nemazamu saka anenge achida kuti bra turi sexy ndezvakaita sei izvo ndezvakaita sei chimene nditaure sisimeli iyoyo manje nyaya inonisa kuti ndingakudaire ndichite chii because semataurira ndiri kuita kuti attraction yedu isusu inosiyana kuti iye ari kutoziva Swagger zvoda munhu wake ipapapo kuti munhu wangu anoda ndipfeke so handiti muri kuona kune vamwe vanoda kuti apfeke iwo mapenzi whatsoever. Isusu vamwe vedu vanenge vachida kuti ndinoda kuti upfeke maybe eboxer ranhingi chichichichi. Attraction inozikanwa nevanhu two. Iye Swagger yene munhu wake vanozivana kuti kuda zvakamira so. Exactly. Saka maboxer uyagara kupfeka majistrini nemathongs anopfeka. And then the other thing inyaya yema-investments vasawira wangu. I know that kuti LGBTQ kai inogona kuzoparara in a bad way. You know? Saka inini pamuri kupinda mumusha umu ndinoda kuti mungware kana makuita ma-investments enyu. It is better to invest. Inini hangu ndakasangana nemunhu ndakarongeka zvangu but I would love you kuti uinveste nemunhu wako maybe half kuzoitira mangwana pazvinozoparara zvinhu izvi vasawira. You can be in these relationships for 2 years or 3 years. Mileage yedu iri kufamba zvikaparara unobuda usina kana spoon wangu. Ndikufunga kuti Kelvin ndandiri kufunga kuti nini for now since mukwasha wedu achiri munyuwani whatever zvavachaita nokuti Swagger agara nevanhu kuti handiti vanhu vanogona kutengera tunhu Swagger nekupa tunhu Swagger. Ndandiri kufunga kuti paiko zvino maybe in the next 3-4 years vamboita prenup yaya handiona asamhanye kuti vanoisa zvinhu mumasta avo vese vachiti no Swagger unotenga zvinhu zvakamunangana newe.
handiona muri Exactly, makotengawo zvinhu exactly. zvakanangana Yeah, naye muchiona how the exactly. relationship goes. Yeah, Kana something like mazoona that. 12 years dzapera Mm. aiwa muri kuwirirana, then you can plan kuti mutenge zvinhu zviri pamwe chete. Yeah. I think something like that is shanda because this thing kai bata pakasiyana, especially isusu handisikuda hangu kuzvisa pamusoro, but I know myself, especially vanhu vanenge vachirira. There are people vanogona kuuya mulife mako vaine chinangwa chekuti if I date this guy I am going to be rich. At the end of the day patinorambana toti ngatishiyane half half. Because kuSouth Africa pamuri kunosiyanirana mapepa apa, trust me my friend, as long as wapinda mazviri zvinhu izvi watomuriu marriage Yes. watopinda handiri kuona. Saka unogona kupinda nemunhu asina chaanacho, marambana manje mnai anokudza kuti ngatiite half half. Inini ndakatomboita mujolo kuSouth Africa uku waiziya. Saka I know ndakatombopindawo, so I know zvinhu izvi ndaakuziva. So just be careful vasawira, play it alone. I'm happy that at least we are now talking. Unouya Queen Books WhatsApp kwangu kevi what's hanti waiziva ndiri kuda kuti usvike palevel serangu. Unozovanzanzi LGBTQ vane mari, tine mari because we focus with life. We don't give a damn kune zvinotaura nevanhu, tinozvishandira. We don't even give a damn kuti hanzi chichi. No, right now ndakapaka jiwagoni, irimo jiwagoni iri kufema irimo mugaraji umu. Aiwa ndakatoona jiwago, ndakaiona nezvinofana ndikahwa kuti zvakarongeka. Chichi ndiani? Kumusha uko, my parents, they are happy. I can spoil them whatsoever I want because I focus with my life. I'm a commercial pilot, I'm an accountant right now. And because of, but most of Zimbas, because no zvinhu zviri koko kumusha kwedu hazvialawi, but inyika ngani dzinozvibvumidza. Zvinhu munosenderana namapepa because they know that these things it's natural. Unogona kungozvara kuti mwana akadaro. Unosichinjisa. Pane munhu angadosekwa nenyika kunzanzi because iwe uri ngochani. Pane munhu angamuke kunzanzi. Hapana, but takazora takadaro, takatombozviedzawo zvinhu izvi kuti no, regai timbo, but azviite, that's the feeling. So my friend, you were focused with your own life, and I would love to wish you all the best with your person. Mupe respect itoprako murume wako. Antu waiziva. Mupe respect yaanoda, mubvise bhusa achibva kubasa, ndewako iwo ndozvawadaka. Waiziva. But inini chandiri kukuudza, focus with your own life, Swagger. Focus with your own life. These young things, I don't want to lie to you. Calvin, hold on a second. Mira kupindura usha. Anza comment yake. Aiona ichipopa. Sesumubaya. This comment, this response akanangana newe. Sesumubaya, are you God? Who are you to come here and judge people? Mwari wacho, Mwari vakasika vana vanotsvaga vakada kuti chiona chicho vakada vachibuda matumba mai vavo. Mwari wacho havadziti kuti vanhu vakadai. Sei vachiallow from the word go kuti vabude mudumbu ramai vavo vakadai. Who are you to come and judge people here? Uri aniwe. Iwe uri uchitadzi zvako zvingani? Kune chini chiri nani here? Kudarika chimwe kana kuti zvakafanana. Go and think your own sins first before you come here and try to throw stones at people who have done completely nothing. Let them be. And you know what, Auntie Melly, let me tell you something about these people. Especially kuzimu. Kwazara, these vanhu vakaita sesu. But vari kuzvihaidha. Do you know kuti vanhu vanozvihaidha? Vanozvihaidha to date ladies. Inini vachona imi unaye murume mumba anouya kubosi wangu hake uzoda kufarira. But you know what, I've got a wife. Variko vazara kuzimu hobo. But because zimu haisi kuzvibvumidza zvinhu izvi, vakuhwandisa vachitora vakadzi. You know? Asi vanenge vari panapa vachituka, hey chichi. Unotuka munhu ungati unofunga kuti inini ndikatukwa nemunhu kuti pane pangandiye muvhu ndichirarama life yakadai. Ndichirarama life yakadai ndisane muvhu. Aiwa. Avazive pati vakazara. Anyway, it's not even affecting you in any way. Just move. Go. Exactly. Simple. Exactly. Go. And you know, and that's why you know what, that's why most of us inspire in life, life, because we mind our own businesses. At not time dance. Wazudai murume, wazudai also. But avazive vanhu ava kuti vanoya vachituka, but kuseri kwarume vanoya vakazara. Zimu yags too much. Vanouya. But because Zima is allowed, they think that could chichi, but Zazara, no Zazarisa. If in yes, what can you see?
even how many Yes. celebs, hey, Tinozviona, but zviripo. tinozviziva, Exactly, tinozviona, kuzofumura tinozviziva. panapa kuti celeb rakati inhingi, but tinozviziva because we ndozvatiri. Aiwa macelebrity mahombe emuzimbabwe chaiko anenge 5%. Vamwe vanoti Munao kugoya So my friend, yeah, I think kuti ndo zvandingangokwanisa kukuudzawo. Bind, have a few friends, and even my friends are focused. Because you know what, this thing, guy, even no fara like fara, especially in SA, kune vibe risingaite. You know, you can chazvakashatira manje chisingazivi. I know kuti vamwe vari popanapa like anama 2K. Unogona kunge une that attraction yaunayo yeface iyi. Anditi, but that first thing ichafeda. Inofeda uri papi. Ngaifede une pano pekuti panobatikawo. Being inspired whole life yako. Wachigadzira life yako. Because yasana namai na baba kuti vanenge vane vana iko. Zvinozongona uzongoparara. After like you can be in a relationship maybe for 5 years. But after that 5 years painoparara wakuma 30 something. Wakaite chine munhu wako swaga. Chicha wakaitwa nemunhu wako. Yes, iva nemurume kuti anoda kukusimudzira. Itai zvinhu zvinobatika. No baby, ngatitei so, ngatitei Uber thing, ngatitei business, rounds, zvinhu zvinobatika zvokuti exactly. So that tomorrow that person swaga unobata mari swaga pane pekuti unobata mari ndakamboda kuudza but ndakachitya kunoti simene munodza zvokuita kuti swaga tenga mabhasikoro emstd kana ukatenga mabhaiki tokotuwisa apa mari inongouya uri kumba upa munhu anoshanda imari inenge ichitopinda kuti ukatoinvesta wotenga chimota mangwana chidiki woisa futa kuchitenga kuti kumhanya andiona uri kumba imari inenge ichitopinda iwe kumba kuchita basa rako kuruka kana mawigi kana kudini. It's a high time you stop. Hatisi kuramba kuti uya pasocial media uchitamba kanendo. Yes, you can come kana murume wako achida uchitamba kanendo, but in the midst yekuita live nevanhu busy mawigi uchiruka ngaite line. Use your platform to advertise your things, swagger. Use a platform. You have got many followers. Use that platform to advertise your things with your person. You know what I'm saying? If you got any content in the moon, maybe you're out of date. Not in my companies to advertise this. Maybe you're in the moon, maybe it's a dinner or what. My friend, you have got followers. Use that opportunity. Why is even that opportunity? Not 24 hours with live. No, darling. Don't settle for less. You look good. You are on point. Then use that thing because so use that opportunity. Mangwana, let's say I'm not wishing you the bad luck, but I'm just being equal. Tomorrow, pano anything shaitika. If I could Diamond. You know what I'm saying? Ndakadana ningi akandishitawo pakati. Not kuti ndakadana ningi but shisha akandita hapana akatonzonikanganisa life yangu. So ini ndakusirawo vamwe kuti vapindo vatauro newe I think that's all. I think the wedding plan ndakakupa 5K yandakapledge ndo pandicha kana ndazofungisisa ndichazowedzerawo from there. Aiwa takataura nyaya yekugara. So I wish you good luck and all the best. Thank you so much. We are going far with my husband. Yeah. Thank you. God bless you. Kevin, Urupupi. Thank you. Anyanyoda torangu location yangu SIS-MELLY, but I'm in States right now. All right. Thank you very much. Thank you so much. God bless you. Thank you. All right. Wow. Swaga uri kunyatsa kufila kudiwa here uchiudzwa zvinhu izvi. Ona chandida kuti every time paunenge wafunga kuti I cannot make it in life. Ndoda udzoke pavidhio inotarise munhu uyo Kevi papinda kuti if Kevi did this, I can also do it. Andikuzwa. Yes. But naswaga anogara achingondimotivhata even takasunguka pasina kutukwa kana kuti kudini swaga handika ukaona social media isiri kukupa mari handika usiri kuita mari then ufokata nezvimwe andiona use that platform yako to bring in whatever that you are selling and sell to your clients. Do you know kuti most of our followers they buy things zvimwe zvavanazvo simply because they want to support us? Yes. They want to support us. I don't need to kuchitenga, but I don't tenga because she or he wants to support you. And umwana kukupa mari not kuti hana hama dzekupa
anadzo mari dzekuhama dzekupa, but because he likes you or she likes you, kana kuti ari kuappreciate entertainment yaunomupa, andika anogona kutoda kungokutumira mari. Andozona. So that mari idzodzo usadzishandise chiwaiwai. Andoona. Try to be idea kana uri kune mutu unango kuti dogara South Africa, zvekugara South Africa nemunhu wako, ndakupa idea swag. Zvibhasikoro zvinoita kuma 18,000. Andoona. 18 ukatenga 1 chibhasikoro 18,000 imari kuti unotoiwana iyo. Ukatenga chibhasikoro 1 unotenga chibhasikoro 2. Pachi 3 usati wave neyako moto yekufambisa iwe tangotenga kamota kadiki kokuisa pa Mr. D. Kodhilivhara kunoita checkers uko. Andiona. Then uzotsvaga yako yekuti ufambise. Business wise. Ukumumba uko swaga une chipo chekuruka denda itogona kukamba. Yeah? Ichiripo. Ti. Ndichiripa live. Uripo wanpotoende. Handisi kuoneka inyika ndidonhe ndidzoke. Tikukuona. Ora idzoka kudonha udzoke. Star party yatanga guys, to those who don't know star party yakanda. Right, buda udzoke. Anza ndichaoneka ndifunga network. Kanimona. He can go far. Kana Kelvin, look at the age ya Kelvin. Kana akasvika, when ipasvika, that house is beautiful guys. Noti kana nesima chembera kada iso atina dzimba dzakatonaka kudai. Kanimona. Ari focus imba yake yakanaka ndochokwadi ende makarongeka. Ndizura kapisa G-Wagon yake ndikati wow, G-Wagon. Asingadi G-Wagon ndiya. Tinotodzidawo G-Wagon kuti tiza kudzitenga. But akaitenga kufamba nayo G-Wagon. So can do it. Vana vadika gavarike kuita mistakes atakaita isusu. Hi Tondera, I love you too. Gavabuye va-excel. Handika vadarika zvatakaita isusu tichikura pamazira vakawanda tatinenge kwadza kuti ndonodereke. But zvazosiyana nawo iko zvino vazhinji vakufunga kuti vachizviitire. Ngafocus swaga. It's time for us to shift his focus guys. Gaite zvinhu zvine musoro. Yes, ngauye neentertainment achinakidzana chidini, but ari paentertainment ipapo ngaita achiruka mawigi. Achiruka zvidhori zvakatilana mawigi achatengwa because people they want to support swag. No one adzoka. People they want to support him. So mawigi achatengwa. Right. Wakuzviona. Yeah. Kelvin, you are my inspiration. Right. Saka paunouya tsoge ko chinochita zvanenge uchita paya kana usiri kutamba nemawigi ako pasaidi chitaura nyaya nevanhu 2 hours dzega unotoruka mawigi ako pa 2 hours. 2 mawigi aunotoruka. Wodzoka futi uchitoruka maswigi. People will support you because they want to support Swagger. Ani vanotengera munhu wigi kuti support ani mari, but I don't want to give you cash. Ndoda kuningira, ndoda kupa umwe munhu. Kuda kutengera munhu overtenga but mari yao yakwauri. Ationa. So it's high time uchisumuka Swagger. Zvokuti unongouya wongotamba wote ikuoti masters sai masters ana mari, and you know that masters ana mari. Asoka kuda kuCanada. Kana aenda kuCanada aenda kuCanada. Kana asa noti kuzotora zvona background asati aenda. Handika asati aenda chiripo. Saka iye ndiye anoziva plans ake. Anogona kuza kuti kuCanada asingaende kana kuti kuCanada achienda. Handi iye zvino asati aenda kuCanada. Ngaite izvozvo. Canada kungofui mangwana chindi kuenda kuCanada. Anoziva kuti people ikacho inonetsa. Andozvona. Saka achiri background. Achiri background chiko anomboita zvinhu zvaari kuita izvi zvichimupa mari. Andimona achiita zvaanoita. Wainspire zvokuti tine shamwari yako iende atiinspire tese, even vanhu vakuru Kelvin tichingoseka ngochani mwari akazodai onai kwavave iwe life yako haipo ipapo, haisati yatombosvikana pavari asi uri kuuya kuzosvora. Mona ndizvo zvinoshamisa. So vanhu vacho vanenge vachikusora ukazodai nokutarisaka as compared kune munhu wacho wanenge achitsekaka unoti wangoperwa ngoti mwari ndiye dombo. Andimona saka anzi invest in something tangible instead of asking stars. Exactly, that's what I'm saying Tobera. And masters anoitsigwa kana vanoda kumusira masters anoisirawo because it's too sensitive. Hana mari masters guys, ndakuudza chokwadi. Hana mari masters ndo chokwadi. Kuda kuzosvika uone 1000 nengoisa masters makati kuti uone $1,000 che. Unongoita kwa masters makati stock. Mangani masters? Kuti uone $1,000. $1,000. Ningoiswa 100,000. Handi mazviona 100,000 kuti uisigwe masters kuti uwane inonzi iyo 100,000. Saka you can see kuti haana mari zvekudaro masters. Handimona asi kuno mumwe anenge achitanga-tangawo imari inenge yakati wandewo zvayo. But palevhuru asipanga chaexpect kuti auye kuzoramba achingokumbira masters. Handimona ngachiuya nezvinhu zvake zvaanotengesa. Ati achiuya nehaso yake, wedu wehonai mafuta angu aidabika honai. Handimona zvichitofaya.
animazviona, right? Saka apo waudzwa apo swag, right? Kana wapinda mubhedroom amene 6 kilinja ma 6 kilinja ndiyo zvapuwa na mama blue na ivy blue aya. Kana wapinda mubhedroom swag, murume unofunga kuti uchizeya kuti murume aoneka, handiona uchizeya. Imimi vanhu vanogona kutara pano but imimi atimagara muno attractwa ne one another. You are attracted ne one another nditi muchizeya wakapfeka chinduwe chako chokuda chimeno zvichitaurwa naSisi Mary so handiti one another. muno attractiwa one another. Saka uchisumuka kudai swaga uchitendera kudai uchitendera kudai wakapfeka chilo jari uchikotama kudai One another. Afternoon, how are you? Tadzoka. And unenge uchiattractwa ne one another. Right, sorry guys, number meter phone, sorry. Saka tsoga ndati uchitendera kudai so uchitendera kudai so uchimirizika iwe uneka petitika body swanga uneka petiti body ukatendera kudai dedwani vakangata pabhedha vakarelaxa vakadai ukati kotame vomboona ukazvemukati handiona wombotendera uchimirizika kuti ustimulate dedi handiona vanzwe kabonde kavogara ndichasex kunotoita sezvezvo muswa vakataka kuita kusana nezuro paakauya paya chii chakaitika chimboti papa details chii chakaitika hauna kumborova zveaction hauna mborova zveaction zveaction takaita vakatangira kunoku kubhedhi kudining kunoku vakatsemura makatangira kudining chichakataka kuitika kudining aiwa tikuda madetails echo muri kudining chichakataka kuitika kudining what happened takatanga taenda kubedroom saka taenda kubedroom ndobva vazouya zvikanzi aiwa ndepasi saka pasi patakazoenda ndekuno because ndokwa kuine nekapeti yanga yakanyikwa kuti iwacho patazouya kunoku patatanga kutambira ndobva vanyenga nenhende shure ndobva vazonyenga futi nemberi aiwa takanyengwa ndakakuona ineziveholoide mamukira usina kuitwa sona wakadhadhukwa nayo ndakazviona kuti wavatigwa usiusi wakadzirwa saizakaona manyitsira makaita iye mabhrashera aita ndikati kuvata uko munhu wavhirikidzwa zvake haasi munhu ane mutsinye zvekudaro warira ati sweet saka wanga wakapfeka cheredhere chiya chipi isina kana chinhu wona kupfeka checheredi chiri sexichi aiwa akani ndakatokumura ndikatosiya zvese musi wokutanga kazvine zvichinyaya zvichinetsa kuti utange kupinda usina kuonekwa usina kana kutopfeka unotonetseka saka ndakatonokumurira mugumbezi ndobva ndati patazomboitana uku patazonhanze pasi taenda pasi aiwa ndobva taitana zvipo asi haanezuro ndakatoenda nhasi ndandichitofamba ndiri yeke ndisina kana chinhu ndichitofamba woti potato uchinakigwa zvako uchitendera mumba usina kana chinhu eka ndo zvaanotoda kamunhu rubocho ndichitendera sina kana chinhu but chimwe chinhu chikunyanyondinetsa I'm not feeling well as SIS MELLY
Uchata right. Even if I kitchen party guys, sakafika vakawanda ndokuzoda kutupa nyaya. Pa kitchen party. Anonzwisisa mwoyo wakanaka. Anobetsera. Yeah, you can like pari kurwara kudai ari kutomuka otoklina otodii. That's good. Otodi anzwisisa anoita. Saka ndakagara namama. Asi akauya one chimari. Ya, chishoma. Semunhu akanga ari pabasa saka akabhamiswa pabasa raisenza. Okay, so I got to ask standard. Kuma LGBTQ saka anga ari pacontract yepabasa saka akamiswa. Alright. Hapana chakashata. Iwe Swaga, wati hanzi marava aiwa mari vanotsvaga vari vese vanotsvaga pamwe chete mari vachotsvaga vari vese hapana chinomboshamisa tiugamuchirei vapinda apo pakitchen party yaSwaga tinoda kuti tiudze Swaga kitchen party guys inzwai panotaurwa yese panoenda kumakitchen party handiti tinoda kuti tinodzidzisa kumakitchen party saka ini ndatoda kudzidzisa Swaga chero ndikatanga kuti nemwenemo handika musazvitore nepasipo guys ukarekodha live ichi unorwa necopyright ipapo ndikaenda kuudzai muzozvita ndakuudzai handika ukarekodha automatic unorwa necopyright hanimaona zvepano dzidzai kuita content dzenyu dzepano ndedzepano Swaga kana uchiita watiwe makaita neshure dog style handitika toda kuzoti titaridze kuti wanga wakaita sei position tokugadzirisa kuti position inoitwa sei tamboona zvakanga wakaita right tigamuchirei vapinda pachirongwa timbotaura iwo makadiko nemukono wangu wesifwe nemukono wangu $50 towards muchato walala chero takablokana handizivi manje kuti iri kupiwa anzani Sweden mari yacho here ipasweden alright ndozvandandangokwirira hangu inidzidzisa handina ndingoriwo bhishu rekufamba ndida kutodzinzawo panapa ndakabata nzvimbo aiwa manje tinenge tine yako nhubudzo ndiwake wako manje uidawo mumba tadzanei chandongoti ngaachengete murume zvakanaka aregedze kushaudha murume zvatomboona achiita malife ndepersonal life ngaazvisiyane zvive nemutsauko naiwa ndinoti amen aiwa tinotenda nhubu thank you very much nemukono $50 thank you uncle thank you nhumbu uyu usahwira handitika hanzi ukamai hunenge usahwira vamwe muchingoti mahumbwe isu tichingoti zviri kutoendeka handitika yatouya kabvira zochingoti mahumbwe yatouya handimaona saka handisida kuita mahumbwe iwewe neava nesu panapa ndiani handimaona right saka tati tione position yawakaita iyaiya kuti pawakati dhogi wanga wakamira sei wanga wakaita sei tione sisi meni ndikurwara iwe aiwa pasaka paunongoita ndopawanga uri unongotaridza pasaka pakugwara kwokutaridza kuti wakanga wakadii toda kukudzidzisa ndikurwara asikana usandikana saka tozvanga wakaita saka wanga usingatambira here Swaga wauri kutambira wanditambira zvawaiita chaizvo tinyaso kuona ndakambodaiwo futi akamira apo ndakarembera nepadi auna kudonera neSwaga so wanga wakarembera wakadaro ndakarembuka yakapinda padze kudaizisindeni munhu akamira pasi ndijohonya ndakapinda bhisi wakagona Swaga ndozvazvinoitwa chaizvo saka chakuti hapana ndo chaizvo zvawakagona position ndiyoyo chaichaiyo ungagona position chaiyo sini pawatanga pa ndo position chaicho pakaita kuti unoisa chest yako pasi kudai handika shure yako yatodhunusira mudenga kudai aiwa wagona ndizvozvo ndikambodaiwo futi ndandakadaiwo piko Swaga frozen ndatinodzi frozen
Ukaitsa kuita sei zvokudaro? Ukasogwa kwagona. Saka unogona. Saka utodaka mwakadzi nei munodarika wana dzimizodwa munodarika mucomment section. Muri kuzviona here kuti vakaifaka? Memati muri kusara. Unei? Ruruzvonzi. Uyo ukabata makumbo saizvozvo. Kana kutodai. Unogodziwa here naitwaka? Unoshingirira usapedza. Saka unogonako. Haiwa unozvigonako zvemubedroom. Zvemubedroom unotogona. Vasikana toraiwo manoti apa. Queen clear ndakakunyorera message hauna kunditsvaga sei. Muri kuona ka guys. Varume varikutogona manasa kutogona kutokudarika. Hamwe venyu kana kutovhura chako makumbo kudai hamutogoni. Kana dogi hamutogoni ningongodai. Maiona position yakuwana swaga. Maiona position. Maiona here vasikana position yakawana swaga. Maiona. But hauna kubudisa mweya here swaga. Mati? Hauna kubudisa mweya here like apa position yedogi. Kana ndichomboburitse ndinganyatsozvigeza ndisati ndaenda. Alright. Yeah, pakaipa guys. Saka zvebedroom soga kanogona nonyanya. Saka asika kati yoyo. Kati muchaita sei pahe apa pafudza. Kazhinji ndokana ndakarukwa. Ndokana ndakapfeka mawiki. Because kati mukazogara mumba makadai muri makati muri maviri kudai zvinoita kunge muri varume tu. Zvanti mwafa kuita kukai bottom mutau. Ndinoziva kuti pautsanana but iko zvinezvinauyo kuti ndikurwara sei. Kugona unogona. Kwirai vakuda kukwira kamuya naimwe uyai nemakapu nemaplates naimwe. Uyai nezvimatosta izvi vada kuzobika toast vachiita toast yavachidya kuna baba. Kwirai muye tuone. Uyai tuone. Pisa mafuta. Uchipisa mafuta uchibika apa air fryer mutoaster uchinyatsota ndinoda mapanga, ndinoda mandiro, mapoto, zvese zvanopiwa nevanhu pano before muchato. Muchato unopa 6 watosvika pamuchato manje apa watosvika muchato. Yes. Watosvika muchato. Kwai ndoda kuenda kudenga zvepasi ndazvitadza. Aiwa ita hako tozokuwana waveko. Right, hanzi pamwe imimba aiwa asati amita asati. Chiboyai guys, uyai mutaure tinzwe phone. Kwirai tuone. Pandakadzoka ndichibva uko kuZimbabwe, mumba mamani matande mudande, so ndakakwesha madziro mumba zvese. Saka ndina kumbozorora. Mbiri wakaneta kanya kurakashwa mburu. Ndosaka the following day akafuma akaneta. Anga akaneta zvotoneta chaiko. Anga akaneta. Anga katoneta chaiko. Mutoita unasotsvaka kuvata kusvika this time. Akaneta. Achimboipresa ukababa naye asikana. Baba akadamboimpresa toyenza kuona kuti ko ivo madhama mabhotomu vacho ava vanonyatsokugona here zvechimaimba sei. Shanga timusvikiri akati shanga zvokaita kumutyira haiwa hatimuvhundukiri zvedu. Hatimuvhundukiri swaga haiwa hativhundukiri. Gai timboisa uyu timbodza yaramba Natasha try to aid again. Yaramba try to aid again. Tikaona nanowirirana mudana naisu zvinotinakidza isu vari kuda tochata. Aiwa zvinotinakidza. Tinova kufara. Tinova kufara vedu stereki. Saka panenge makatiwana officer here swaga nenge ari pamuchato achiofficiata marriage. Handisati. Pastor. Vanenge vachinzanza vana havapi macertificate. Isu toda vanotopa macertificate. Kwai ndiani akachidza certificate pastor? Aiwa munofa kupiwa certificate zvekuti mani machitidza kuti machaita zvekumbodya kupiwa certificate sei? Unoenda kune mapastors emuno eSouth Africa imomo anokuitirai? Handiti. Asi tanga madhirogwa prenup. Zvakataura kuprotecte masofa ako iwayo, woprotectawo fridge dzako nezvimwe zvinhu zvaunogona kuzotenga nemari because right now mafunga kuti mutange kuita tunhu twenyu mese. Anditoona. Saka just to protect tuma-assets toko twaunatwo just kungovefeka namozotanga motanga mese iko zvine zvimosi. Ndosaka achida auye timuencourage kushanda, ngauye timuudze kushanda para kuti auye kuzongogara because mumwe wanozoti handisi kuti ndozvanoita but mumwe wanozoti akaona kuti mari iri kupinda iwe kubata mari nokuti pamwe anenge ane luck remari ndiwe obva atorelaxa kumba atogara pasi atorelaxa kuti atoti uchaita zvese
andiona Mira tisingadi izvozvo mendimufonere zvozo. dai ngauye tinyatso kumudza aiwa mari ngatsvake ngauye timudze ngauye atiudzoti ari papi titaure naye tichimuudzawo tichinzwawo hanzi kana usina makeup artist ndiripo pane munhu anyora mucomment section Makeup artist yakabhadharwa wasi. alright saka wasina kufly box zimbabwe oh wow that's nice that's nice inge munhu uri kusapotera zvakanaka chose that's nice kingship thank you saka vanhu pakuzoinvite vanhu vangani Asati asiye. okay hamajemu hamusi mafunga kuti mutange kubudisa ma-invitation cards here izvozvo mafunga kuti mushanga kubudisa ma-invitation cards izvozvo muchipa vanhu Kune kuri kurongwa zvinhu zvacho. Okay. Alright, co-admin team. Ivo kwavari ivovo. Alright. Like handisi munokona. Ndokwavari nana Sweden, I think kuma ndochena kamera nepapo. I think kuyo kunoitwa dheko, I think wato. Kuvenyu kwedheko uko. Parabika chikafu muna here? Vanhu vari kungofa. Kuti ndobika? Alright. Ayo, vanhu veketani, I think vari kungoita zvise, I don't know. Alright. No problem. Saka zvakatobatana. Right, saka guys, kana uri furniture expect kuti unogona kungopuwa kadi rako woinda handitika kana varipo vanoda kupledge zvikafu handiti kundoda kuwana zvikafu ka that means munhu wese anenge asunguka kuti adi aende kunoona muchato yekuti zvinezvi kuti musazoenda vakawanda inyaya yekuti havana mari yacho vakaenda mukanzwiyai vakawanda kudaro mozara moita 100 pasina chikafu mozodii mozopa muchitanzi tatina kudya kumuchato hanimona saka kana unewo 20 kg yako yerice 10 kg yerice ingokandawo ungotibereka 10 kg yako yerice mafuta ndine mafuta angu ekubikisawo kuti zvinoto zvitongoenduka. Hello? Swaga. How are you? I don't even know what is going on there. Yes. Oh, gold and silver. Thank you so much. Thank you so much. My wedding on the 6th April. Wow. Thank you. Do be the best for me. Thank you. Thank you. Thank you. Gafaraskana, may God bless you with your heart. Rambai mchingo support ufunge. I'm so happy for you. Congratulations. Thank you. He's my husband. That's my husband. I love him so much. Thank you, thank you. I think ndichazonyatsotaura naye kana adzoka then tozokwanisa kuti tikuonei because indira around imo mamuro. Aiwa, please, mufareka. Yeah, tichauya tokuonai naye
kana auya kumba azonyatsotaura zvese toyachikona. No problem, no problem. Saka ndaisa 6 rooms dzinokwana. Yes. And then there's also wedding cake already done. So ndaisa 360 rooms so that our website inenge ichitrend. Whoever aripo pamuchato inenge ichitrenda pawebsite. Saka ndoda kuapa photographer anobaipinda website. My invite, everything zvese zvibva zvaitwa and everything perfect zvinenge zvichiitika pakuva ichezvo zvichitrenda pawebsite. Thank you so much. I really appreciate it. My likes, what? I can't wait. Thank you so much. How much I love you. I love you too. Thank you, sweetheart. Do the best for your swagger. Definitely, I'm going all out. No my healing for you. Sharp. Ndiri kitchen party kwa SIS MELLY saka bye. Thank you so much, man. Kitchen party. Tiri kumbonakidzwa kitchen party kwa SIS MELLY uko. Ndiri kutoda kutoona kuti izvoni ndinenge ndiri off here nditosvika but haakumchato ashe ndiri kutopfeka ugo. Thank you so much. Kitchen party rega tione kuti SIS MELLY vanoti please. All right. All right. Iri body ya. Sharp. Bye bye. All right. Bye. Saka deko mainzwa guys hanzi gold and black. Ndo makala anenge ariko because gold and silver. Okay, hanzi gold and silver. Ndo makala anenge ari kumutato uko. Saka vanhu vari kuuya vachapfekawo zve-gold and silver kuti vanongopfeka zvavanoda. Gold and silver. Saka munhu wese unenge uri goridhe nesirivhara musi wa6 andika kana wakanowana kadhi rako hanzi naLulu nemwana wangu musavapemheri vamasiya vanhu vashande. Aiwa Lulu handisi vakuita muchato vanhu ndopavanowanawo start ipapo. Inga pamuchato 1 chero kunda topemberera 1 pamuchato chero kumakitchen party tinopemberera 1 handoni. Saka it's a way yekuti tipembererewo kusimudzira hanimona. There's nothing wrong kune vanenge vachida havo hanimona. Vanenge vachida zvavo there's nothing wrong hanimona. Vanenge vachida ndoda kuzombota live yekupemha iyoyi timbotaura nenyaya yekupemha iyi handadai kuona yatiridza timbotaura kuti chiko chambonyanya kunetsa naini but anyway it's story for another time until so guys pane vakwana kudza zvinhu soga zvokutaura vedu kava manenge vachita zvokubika guys munopawo soga maresipi apo achibikira hono yake hanimona apo achibikira hono yake personal hygiene atoudzwa zvina Kelvin zvepersonal hygiene muno zvokuklinamba soga timutyiri anoklinamba haikona kuzoti kana murume wako aweta wesoga kasiya tumadrops pamusoro petoilet anenge waklina kuti we have decent unozviziva hanzi MELLY aiwa it's short notice. Too short notice. 60 ndimanje plus musa 60 iyoyo ndandagara ndakatotora mari nebooking kunoko ndine booking yandakabhuka kunoko kune function imwe iriko saka ndiri MC koko saka ndagara ndakatobhadharwa mari yacho saka ndinenge ndiri koko kuDerby uko ndokwanenge ndiri musa 6 kuDerbyshire ndokwanenge ndiri kune function iriko yandiri MC koko right. Handi muri kunzwa saka guys kana vanenge vachida kumubatsirawo nepoto plate kitchen party munongopawo handika hazvimanikidzwe asi kana uchingonzwa kuti ini ndoda kungodai handika kungosundwa it's up to you. Hazvimanikidzwe it's up to you antimaona so vane varesipi yekubika pota nomuchikandira swaga handitika baba vedu havatonoka kuuya tatati titaure navo saka totovamirira vadzoke toita yavo bachelors party. Vamirira vavo totoenda bachelors party guys because hatingangoiti sofio tototsiura wedu torega kutsiura hazviti especially panyaya yekushanda paino panoda kunyatsokuvatsika repakati ipapo handimaona kuti vashande nokuti ndiye murume ndo kwai muibhotomu muitopu ivo ndo topu handika saka zvavari topu kudai vanovagumuka vachishandira mhuri yavo handika vanomuka vachishandira mhuri yavo topu iyi kwaimwe ndotobotomunonzwidi kuti kana usiri bhotomu unenge urichi saka itopa richi ngavamuka vachishandira mhuri yavo chotsvaga mari saka baba itopuka saka ngavauye vadini vashande tivaudze nyaya yekushanda iyi vanyatsokushanda chaiko chakuti tivaudza kuti all eyes are on him handika no silly mistakes kana vanga vauya neagenda takatarisa handimaona munhu
sakatarisa ngavatange kushanda vatenge tunhu twavo vese tichiona vashandira mhuri yavo hanzi ndizvo saka bottom top the day vane nikikiri vane uyu here vane mwana okay alright saka kana vaine mwana iwo une mwana ndokatovaudza ndi kuti ndi mwana kana mazoona kuti mabhekana vada kugara mugamutura vana venyu vanodza muchengeti vaya muchitora manje muchichengeta mugara nevana venyu vaya vose ndongwe kuti muchichengeta vana venyu iyoyi pane vasikana tonotoziva vangu kuzimbabwe vanogara vari tu vakaroorana vakabva vese vakatiza kuzimbabwe vakaita life yavo muno mukepton but vari very private zvokuti vanotogara kalaife kako karipo vakatotora vana vavo vagere navo ndikatisaka vana kukanzati mamauku kwese chero kuchikoro vakatonoexplaina kuti ndo zviripo saka you can also do that because malevels afa kuchinja semunhu ave nemunhu so zvokuzobuda chitoka zvinyadzi zvakanyanyisa une hama dzake murume uyu at some point muchazoindodzwa kwamaukauko saka zvinyadzi zvinozokubackfire zvinogona kudzosera back handitika saka ndo zvatisiri kuda kuti zviwanikwe zvichiitika izvozvo saka tsoga isitinga kuti hedu aiwa mwana zvatisita kuudza handitika kuti panofamba sei panyaya yezvemukiteni apa kana mapedza kuita muchato wenyu wapera wadai tichaonawo kuti susu tokutengerawo chii tokuti tikutumirewo kuti utangise imba yako handitika cheke present yenyu toona kuti tinotanga kuita chii kwaiko tinodika timbomirira baba timbokusiya umbozorora tichimirira baba toda kumboti titaure zvedimwe topic handitika iyo nyaya yekupemha yadai kunetsai timbodzawo kuti mama grey vakazosvika papi semunhu akambopfurawo nepano padiaris tinze kuti chii cheko chako what's going on zvasvika papi animaona chii chakazobuda nyaya yakazobuda kana auya ndichazokufonerai kune mufoni kuti auya then tobva tatangana naye titodawo nezvake alright thank you alright saka right tida kumirira murume wacho guys tikuda murume wacho ndiwa tikuda kumirira kuti tione kuti zviri kufamba sei animaona kuda kuti timirire tione zviri kufamba sei handika saiko zvino guys handisi kuenda ndongodona ndobva ndadzoka handika tingodona timbonzwa nyaya yamama vhale manzaniko mama grey rasta handika timbo chii chiri kuitika what's going on mai vari kurora ndevapi what's going on tichimboonesa nawo pazvinhu zvakafanana nezvinhu zviri kuitika handisati ndave nemafacts ine handizivi guys nyaya yacho handinambonyatsa kuiona yese kuifollowa isi ndaingoona tumabit and pieces ichingodzika itwa ndongodongora ndobuda pane ndategwa ndoenda handambonyatsa kuiwisa kuti nyaya yacho iri kunyatsa kufamba sei handika but panenge pari kunzi pane chisikamasikama here kana kuti ndizvo kuti hazvise I don't know ndatonzwawo nemiwo vakanga vari kunyatsa kuti chiri kumbonyatsoitika ine zvakafamba sei nekuonesa nawo handika saka musaenda guys ndongodona ndobva ndadzoka don't go anyway stay